vabereki ndakutanga nare vedu chatanga naFredi Chikomba awemberi Fredi Chikomba Febi Chikomba naWinston Chimbunde nakaramba Davira quando ele fica na montanha. Davira quando ele está dar mambo mutasi. Gente, chocolate. Ngeke chokwadi. Porque vai olhar moça. Kana pata pata nini. Mara batiro. Marani pata. Ini ndike Chikomba. Ndakaro wani mambo rana ndiko ndiko. Takagara nemurume wangu azakarema. Ataita munhu tikarima tiri pamwe chete nemunhu wangu. Pamusoro pezvo akazotora mumwe mukadzi. Atora mumwe mukadzi kudaro arugare hwacho hwanga huri kutokushungurudza kuda 2003 ndo pakatotanga ushungurudza upenyu hwangu ava nemumwe mukadzi iwowo. Tarima kudaro vata 2003 pakatanga ndishungurudza. Andishungurudza dai ndakangoshinga sezvo ndandiri kuda musha wangu nemhuri. Mwana wangu asingotsarukana kuendeswa kuchikoro. Mari yemabhanana waitoja waidza murume nemukadzi. Ini changu ndatowa mushandi pamba ipapo. Zvese ndingaitoita. Iwo chava kudya mari chete. Zvadaro mai vangu akashaya. Baba hamba ikochema amai. Akanzi weenda ndiri kuchera. Haana kuuya tagara mungwana kuuya. Yatova nyaradzi mapepa achingoya kuzomba kwedu. Mukwasha tine nyaradzi musi wa 28 June. Murume hambai kunyaradzi yamwa hazina enda. Murume haana kumbokera. Ndakaenda ndingoenda ndege. Kusvika zvino wabereki wezotongoona wega iwe. Murume wako chikuona pakwasha ndinotamba. Abona tanga kutsanangwa ndakati inini ndaingosvudza nzvimbo yakuno ndakati yakuchindira imba yangu izoenda kuzotokuyo. Murume asvika kundigutira mbatya dzake dzose aisamba mamanyini. Asvika zvekuramba sadza rangu harichadi kudya sadza rangu. Asi mhindu handisumbudzwa kuti zviita zviri. Vakanzi izvi zvanyanya. Tiende tobvunze rubvunziso chokwadi kuti mukwasha rakamira pazvipisha kuti anofanirwa tiri pamwe chete. Vabereki ndakaenda mberi. Kanzi isiso kuti vakafira direct kune mukwasha zviti. Isati tive kuna sazi kuzara wamambo. Atasvika kwazara wamambo. Mambo kwazara wamambo saka mango. Akasvika kudaidzwa murume wangu. Auya kudaro. Kuzara wamambo sabu kwaundobvunza kwaziito. Urikugara sei nemudzimai? Kanzi inini hani ndakasatsanzana naye kare. Hapasina zvandipasha kwandiri. Zvototi matezara matoita matouya matotorendwa nemutoro guburo idzora imwe ndasanzana mutoende chamudiba tatachibvunza. Vandati inini mari yangu haisipopera pano ndikutoenda kwamejasi kwamutasa chaiko pari kwaDC. Kuito ndakaenda kwaDC manya yangu ngamanga musi wa 25 mapepa bvanyo 25 July mapepa bvanyo ndopandaendesa masamanisi haana kupindura mumaona samanisi echiti yazotoenda namesendi kukochi yanyorwa musi wa 17 August ndiye akazoenda kuenda kwaDC. Asvika kwaDC ikoko chakanzi inini mukadzi aina kumuramba vei anobvunza madzitezaro angu anga aripo andori ega ndisipo. Ndakuenda kwaDC ndakunzwa mhinduro. Ndakanzi yeye pedo yako ndakunzwa nyaya yangu. Dai murume wako akasvika kuno. Dai makazodiwa ndinomutoramba uri pafoni. Kanzi akati ndiri kukuda. Ndakati uda munhu abvisiwa gupuro. Kunda kwazi kana nefoni ane foni. Kana kutaura nini asingotaura. Kanzi matsamba akabva masamanisi. Kana mutsamanisi akakupa here kana tsamba yatakanyora isusu kuti wope mukadzi wako kwamanjewo. Kwari kwaDex. Murume haina kumbomona. Tsamba haina kuona kana hwani kana kumuonawo chimeso kumba kwedu kwamanjeya kondakamira naye. Ndakapedza mari ndindofamba kuenda kwaDC. Ndichifamba ndakaenda 10 times. Murume handingasangana naye. Kuzosvika ndoti
Ndazobvunziridzwa wamwe ndandisiuziva ndakanzai wenyeko va15 July 2020 afuna ndenewo kwamambo mutasa enyeko yakatopira ndayakatodzika ukadzoka mukati memasuwa akumusha mako nene izvozvi mhuri yamutaura iri musango ine ndiri musango hapana mwana atoipa pese tatotetedzwa ndiwo vari vari abva ndati ndokuzouya kwamambo mutasa ndikati Alright. Nyaya yenyu mimi iri kuti nyaya yenyu chamuda ndikubatsire nechi ndoda stendi yangu ndakatanga kuita stendi yekwabu pandabva ndaita stendi yekwarori ndakaita 15,000 bricks kubva kwandandondoita ndichibva kwadc ndikutega ndichire pasendi kusvika 15,000 bricks hapasina ratwaridza ndandabvunza nisidho zvakanzi murume wakakatengesa akati ane transport yake pana akatiisa asi kunditaurira here zvichida kuaka musha. Alright, izwai pandoda kuzwa mbuya nefield. Alright, ndikuzwa pani panisiri kunzwisa mataura nenyaya yegupuro kumba kwenyu kwakauya gupuro hana akabva anzi gupuro akabva aritora ndakaramwa ndakatini hapana pane nekusaka ikonoita ndakaramba ndakasari pabonde ndati kumba kwenyu kwakaenda gupuro here handina kurinonga ishe ndakasari haikona kune mivona na baba wenyu anzi uyu akaenda wabereki wake vakauya upo akaburisira maita otherwise iye as a person haana kuenda kwanatizora vakauya basiaibva vauya imimi muri two muchini murume nemukadzi muchini murume nemukadzi important izvozvo kuti muchiri kudanana here muchiri murume nemukadzi inini murume wangu ndinotomuda ingaa zvakanchamisa kutondipa bhukuru kana akuupa bhukuru tinonzi kuti iye haachabuda asi inini panodanana vanhu panorambana vanhu kashoma paunosangana navanhu vese kuti shamwari zvakona hatichadanani one unonge achikuda one haachadi angave mukomana kana musikana vanonzi adi warambana pano umwe anoramba runyengerera handiti asi umwe wadini watomuvha ona haachadi saka ndosaka ndokubvunza kuti imimi muri two pachiine marriage here kana kuti hapasina because musati zviri kwani nekuti inini chandiri kuwenya kukubvunzirai mubvunzo ndiri kubvunzirai mubvunzo zvokuti ndimi makamhangana nyaya ini sekuona kwangu ishe hapasina marriage ndakahwara inini ndakahwara zvemundiri munhu andituma nesuti yamama ndiri munhu sandakandobva ndatotanga kuhwara nepondi anga handiva ndizivi zvanga aita handiwo pane nyaya yangu nyaya yangu mapindura mbichana kumanzvenga nesutu ndabvunza kuti pachine marriage here pakati penyu imi nemurume mukati panenge pasisina hapasina ndii munogarepi varumbogarepi kamandira kumbai kwandaka ndati ndinoenda anzani mataura mumere kwani ndirumba kwedu kwamakabva kwamakabarwa kumusha wenyu makasiyirana musha wangu ndipona ndingofambisa matsamba yokudodzoka makadzingwa here pa akabvira kuti nini asambosike kumba kwangu iyi garai pasi bambo kudatike kumba kwangu sumukai pa Ndamira pamberi pedara mambo mutasi. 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 pedara mambo mutasi. Sorry, chokwadi.
zvese zvinotaura ngezvechokwadi machabatwa nemhosva Mwari atimbatsirawo. Takuita asina kupedza nguva tinoda kutaura chokwadi vachirume tikatangudii totangopedza nyaya. Kuroora mukadzi haisi mhosva, kuroora vakadzi 10 haisi mhosva, asi chiri important ndechekuti kana ina vakadzi 10 wese uri kuvada here, uri kuvapa mukana wakafanana here, uri kuvapa here kodzero dzavo sevakadzi. Because pane chimwe chinhu chekuti unoti une mukadzi asi zvakafanana nekuti hauna mukadzi. Because chinhu chinonzi munhu ane mukadzi, one is being responsible as a husband, kuchengeta chii mukadzi nechii Yohani. Andrew, then kuzopinda zvomagumbezi ndezvokuzadzikisa kuti muri murume nani nemudzimai. And asi chiri important ndechekuwirirana, kutaurana chokwadi, kuchengetana nekunzwisisana. Saka inini ndoti munitaurire chokwadi. Zvataura nambuya nazvinzwa kuti mbuya wataura nyaya yekuti makaroora mukadzi wechingani wechipiri, asi maroora mukadzi wechingani wechipiri, handiti ndo pakatanga dambudziko rekugara kwenyu nechi nemudzimai wenyu wekutanga, ndizvo. Saka ini chandoda ndizive ndechekuti nemukadzi uyu muchiri mese here? Yes. Pamusoro mama. Yes. Ini ndamira pamberi penyu. Ndiri kuti ini mudzimai ndinomuda. 2. Nyaya ingoripo chete pamudzimai wangu uyu inyaya yekuti wakarwara. Arwara kurwara pfungwa, ndikaenda naye kwatezvara. Ndaenda naye kwatezvara, atezvara kwandibvunza kuti wauya kumusiya here pano kana kuti wauya kotibatira pamwe chete. Sure, tikabatira pamwe chete. Ndauya kuti tibatire pamwe chete dakuona zvakarisa mudzimai wangu. Anditi. Which is in 2019. Muna May. Zvadaro tukabva tafamba natezvara. Tese vatataka kuenda kovabatsira profit nekuti iyo ndivaitoziva kune vanhu vaibatsira. Ini ndakangoenda ikoko ndichida kutoita mudzimai wangu kuti mudzimai wangu kuzwa chicharo kwasisa mudzimai wangu. Sure, takabva taenda. Taenda kuti koko sure tasvika. Awa profit yo wakabva wabata. Sure tazoona panapa tikuona musha umu mune magamba matatu. Saka magamba matatu iwawoka mushini kunga iwe watumwa ndwate watezwa wati mkwambo uchititengera suti uye kunoku. Sure ndakazvita kudaro. Kuti sure saka nditenge suti yangu yambuya. Mirai bama. Musamixe zvinhu zvingana zvitatu kana 4. Yes. Anomubvunza nenyaya yesuku. Right. Ipapo bora. Zvadaro. Ndati anobvunza nyaya yesuku. Ndabvunza mubvunzo uri very chii? Uri very simple. Yes. And Yes. wekuti imimi nemukadzi uyu muchiri mese here? Mukadzi uyu muchiri kumuda here? Ndiri kumuda mukadzi wangu. Zvatopenda. Izvo makuchinitaura manje tumadetails zvekuti sutu uyu akazoti ndakatakurawo sutu nepondo hamene zvakaitwa ndikadonha murodi ndikadii. Handizvo nyaya iripo. Chekutotanga chamataura chiri important kwandiri chekuti mati muri chii? Muri mese nemudzimai, mudzimai muri kudii? Muda. Ndo chekudii icho? Right. Mataura imi kuti nyaya yekuti chakati muende kumba kwana tezvara nemudzimai, mudzimai akanga adii? Akanga arwara. Yes. Handizvo. Tikati mukadzi arwara maenda kwana tezvara, makarapisa here mudzimai? Takafamba. Makarapisa here mudzimai?
takataka kufamba kakutsvaga ndozvandikuda because reason yekufamba ndeyekuti muruda kuti munhu arapwe. Yes. That's the reason. And ndosaka ndabvunza kuti makarapisa here mukati haana kurapwa. Saka izvo asina kurapwa muhwa machideni zvachidaro asina kurapwa. Inini ndakabva ndachitobva kumba ndikati nyaya yese tafamba kudai ndichingozwa takafamba maprofiti anokwana 3 tafamba maprofiti 3 vachingota zvimwe chete ndikazi chimbunde tikuona maprofiti aya uri kuita kunga udini uri kubatana nawo tachinja takuda kuenda kune n'anga ngati hazvinei vanasekuru tinofamba toende chavo ndikudaida kunzwa kuti mudzimai uyu chii shuwa takabva tafamba tikabva tafuma kubva taenda kumozambique mubhuku remakore kubva taenda mubhuku ramanhare ndiko takaenda takati wana sekuru wangu sisi wake uyu nehanzvadzi yake yanga iripo nemuzukuru wavo ndiyaiziva kune n'anga nini uchi4 neumwe munin'ina wake iyeyu mudzimai munin'ina wake taita 5 takachienda shuwa tasvika kune n'anga koshuwa n'anga ikati ndiri kuona mafamba stereki ikati shuwa tafamba mai saka kufamba kwamaita hakusi kutaurirwa here kati wari kutaura but totedza kunzwisana zvatichataura panapa ndizvo futi zvamakataurirwa uko ndozvataurwa panapa ndikati right shuwa wakabva wabata zvimwe chetezvo sachimbundu musaite chimanyika ba takabva apa wobva kuti zvamakabata apo ndizvo tabva taenda zvamakabata chii magamba 3 ari mumusha mawo magamba 3 ari kuitei magamba 3 achaziva kuti iyo ari kuite musha mawo ari kuitei ndakabvunza zvikazi munomuka hamune chingobatwa bachingoitika pamusha munomu zvisina kubviswa baizvo kana wakarwa wacho sachimbunde amurutaura chiroba baba ndati bambu magamba 3 aya muri kuti ari pana mai awa akazi magamba 3 ndei ndengozi here ndechii magamba 3 aya iyo kwati chikwambo aiwa saka chikwambo ndochoita magamba 3 chikwambo watoita magamba 3 ndo zvatakataurirwa isusu alright inini kwesogwa kuti aungovhunza ruzi magamba akuza kuna musha usina magamba handiunyaya nyaya yedu chaichairi kwekuti with or without magamba mukadzi wako uyu unomuda here muri mese here inomuda sei arikugara kumba kwavo asiri kumba kwako inini zviri kutondishupa nekuti mbasha dzake dziri kumba zvese mapoto ake ari kumba zvese izwa zvashaka ukakakirwa utane museweka kuti ibva panapa unokwanisa kutora bhutsu 1 wozozviona wasvika umba kwenyu kuti ndatakura bhutsu 1 imwe yasara nekuti uri kuita sei wabva zvisina kunaka wadzingwa andizvo saka zvokuti hembe dziriko bhutsu dziriko chii zviriko munhu hakuna chiri important kwanoti handi hembe bane bhutsu muridzi webhutsu nehembe unofanira kunge ari kupfeka hembe dzake nemapoto ake achibikira ari pamba pane ndo parubva pauya mubvunzo baba kuti sei asiri pamba pake asiri kubikira mumba make asiri kupfeka hembe dzake asiri kubikira mapoto ake ini zvirikunetsa zvitondishupawo nekutoti ndozvineseka kuti wai ari kurugara kumba kwake mumusha kuno alright makatengesa zvidhina imi 15,000 makatengesa zvidhina zvake 15,000 makazvitengeserei mari yacho iri aiwa makatengesa zvidhina zvake 15,000 makazvitengeserei aiwa zvidhina shuwa zviri zvakatengeswa zvina zvakatengeswa nani takatopawo munhu aiwa akatengesa zvidhina ndiani
isu andina kutengesa zvidhina pena. Babu akatengesa zvidhina ndiani? Esimbo kwese ndi John, ndi Peter, ndi Mary, ndini zvatopera. Achi akatengesa zvidhina bambo ndiani? Zvidhina zvakatorwa Ishe. Ndiani? Zvatorwa Ishe. Nditaikuti mambo. Zvatorwa mambo. Ndiani? Ndati nini kano? Bambo, zvidhina zvakatorwa ndiani? Ora ndini ndakatengesa. Hatutauraita. Bambo, zvidhina zvakatorwa ndiani? Ndini ndakatengesa. Ndimi handiti makatengeserei zvidhina zvanaya? Zvidhina ndina wadzimai wairi. Aiwa, zvidhina wakakanya wari wairi. Handiti wakakanya wari wairi. Mirai baba. Izwai bambo, kana wakakanya wari wairi wanga wasi watatu ba, wanga wari wairi, wakadzi wairi, pasina murume aripo. Ko uyu murume uyu hakuuya achipindira pazvidhina zvawakadzi wairi, wabvepi? Ipapo sheya ndakatengesa inini. Ndakatengesa inini. Ndikuda kuti nguva yekuwakirwa ndaona kuti mvura yeudira bekunaya ngati uchazvikajira kuzvidhina zvangu handiti ndakuda kuwaka. Washikuru. Mune wakadzi wenyu wairi. Wakadzi wenyu wairi wakanya zvidhina zvavo. Ndizvo? Wakanya zvidhina zvani? Zvavo. Imimo hama yako tora zvidhina zvavo. Mobva matengesa. Ndizvo? Matengesa zvidhina zvisi zvenyu. Mari yacho makayapa here wanidzwe zvidhina? Makaise. Aiwa, mari chamugadzira. Izwai bambo. Izwai bambo. Musazodaro. Mune hanzvadzi, mune vana vasikana, wachazoroorwa, wakaenda kunofesa this type of treatment yamuri kupa mukadzi wenyu imimi, munonzwa sei? Just imagine munhu uyu ihanzvadzi yenyu yavaya kuti kutaura kuti ndo magariro andinoita nemukwasha, kana kuti mwana wenyu auya kokutaura kuti baba ndo mararamiro andinoita nechi nemukwasha. How do you feel? Ngozwa sei? Unozwa sei? Zvinorwadza. Nyangwe Bhaibheri chero rinotaura ramusvikira makabata every Sunday. Andi rinotaura. Do unto others what you want them to do unto you. Saka muri kuenderei kuchechi? Kana musikazivi zvamuri kuendera kuchechi, why waste your time? Uyu bambo, kana mati mukadzi ndewenyu, munomuda, andizvo isu tamungokubatsirai zvekuita. Mai, imba yenyu munoziva pairi? Simukai. Imba yenyu munoziva pairi handiti? Nenzira yekusvikapo munoiziva handiti? Muchibva panapa mobva mapinda munzira, mobva maenda kumba kwani kwenyu, kwamakadii, kwamakaroorwa, kwamakazvivakira, mukazvitengera mapoto, mukazvikanyira zvidhina zvikabiwa. Mazwa? Momirira mari yenyu muri pamba pani yenyu, mari yenyu yezvidhina yakabiwa iri kubhadharwa muri pamba pani. Zvekuzi kune wakomana majobheki matatu ari kumba kwenyu, zvinogadziriswa, asi zvinogadziriswa muri pai yenyu, hazvigadziriswi muri kumba kwana tezvaraba. Andizvo? Ndizvo rimbe mune wapwerere? Waripo wapwerere? Wapwerere ndine wana auya. Aripi ngauye kuti
tete uripi imi bambo mwana na mwamune mukadzi wenyumba mkazi uripi umwecho Hayo na tete ore Mabereka wangu walikuwa haya ndio wanduka tete wewe mire panonga tete ditete umwana wa Tete ulumba. tete wewe right zvadota zviri simple tete isu hatipo kupwanya misha munozwa tete hatipo kupwanya misha tiripo kwakuwaka misha kuti misha imire zvakadii zvakanaka in the event yekuti vanhu varambana kana kuti chibasa redu ndire kuona kuti vanhu varambana mukunzwisisana here because at the end of the day bambo kusakangana kuti mune mwana mune wana namai avo saka zvamunoitira mai avo zvakafanana kuti maitira vana vaya musazoshamisike vana vakudii wako kuwengai chavari kukuengera vari kuengera zvamuri kuitira mai vane tinoziva kuti vana mai nini vana nyachide vanenguva yevanotapira zvekuti unotokanganwa kuti kunze kune zvimwe zvinowawa asi paanozotanga kukuwawira ndipo uchazotanga kutsvagawo zvinotapira kuna mai guru and by then bam it will be too late titesa nditi kana mafunga zvokuti muda wakadzi watatu watuitei zvakadii kana mati muda wakadzi wairi watuitei zvakadii and umwe mukadzi haafaniri kuoneka kuti umwe ari kuitirwa zvakati ini handisi kuitirwawo zvakati its wrong wana wakakurira mumusha menyu wachiziva kuti tina baba nani namai handisi ngavarambe vachirarama life life iyoyo yekuti tiri pamusha pani pamai nani nababa kana mafunga kuti mai ava hamuchawadi warambei nenzira yakanaka hamuvatsvagiri mhosva isipo and kana muri murume ari muchokwadi munobatsirana matambudziko ari pamudzimai wenyu kuti mwana azosvike pazera rakadaro pakatanga pasina nhumbu baba mukaitsvaga nhumbu iwe namai wacho ikabata nhumbu ikakura ikaita 9 months uchindoipuruzira iwewe handizvo ikabara ukatakura mwana iwewe ukati kuna mai avo makorokoto handizvo kusvikira mwana akakura kusvika papi pari wakutotsvagawo yake nhumbu nemwana wakewo nembawa yakewo wochitanga manje kuti iwewe mai akakubereka haaiti kune magamba matatu tiri kuti pamwe pacho let's accept masituations atitosangana nawo muupenyu hakuna munhu anotaura kuti ndakazvarwa kusvika ndife zvinhu zvangu zvakanuna hakuna zvakadaro pane pazvinodii zvinonetsa asi kana zvichinetsa gadzirisanayi zvinodii zvinopera titezere sachimbunde saka sachimbunde zvandikukumbira muchibva panapa iwe mwana tete muchibva panapa muri unosiya mai avo wapamba pani pamba pawo izvozvi pasi pamba unombogarani ukati tisu ndichi iye hapo saka unoti tisu nani Nachide. izwaipamba ndakabva uskuru kare kare ini pane chinonzi first person plural handiti ne-first person singular handiti first person singular I handiti first person plural we
Wadzoka skuru. Titezani ndati pamba pari kugara ani munoti chii Arugara. ndini Ndogara. ndogara zvadini zvapera maratidzo rori munhu chii asi mukati tisu wi nani muridzi wepamba pacho asipo handini ndi kugara kushuma. no it's okay mwana taura kuti ari kugara pamba ndiani Musoro hii mama. yes Ndio kwa ndini Jolin Chimbuti. yes Kwa musoro hii. Ndio kwa mama toka kazi. Jiba pano taukiza ipo kandizi. Ndio kwa hiyo mama wani mundu ngamba wanu wakari. But maresha baba atu ati. Kwa gari hiyo mtu kwa hausi kutaura nyaya ndira Joelin ndati pamba pamai izvozvi pana pana baba Nemukadzi. mama ni mai kwa ngova. imi imba yamakavaka nemurume uyu iri kugara ani Hapana zoziyusha. hapana aripo asi iripo here imba Iripo. ndosaka ndati Iripo. imimi endai mopinde mukicheni yenyu munotanditora mazwere tete endai mopinde mukicheni yani yenyu mopinda futi mubhedhuru rani renyu newana wani wenyu baba achava achikonderai mupi asina kicheni yake pamushava ngaawake kicheni yani yake asina bedroom pamushava ngaawake bedroom rani Hapana nyaya mundu yataura musikana. Minda yakadivhaidwa here. Haina. Bamba wakadziwa iri minda mbiri. Uyu minda yake, uyu minda yake handicho chivanhu. Minda iyi yakamira sei kwakadzitoa. Koza kuna mukadzi anobva kumba kwake unorima minda yomukadzi. kana kuya kuchoto mukadzi kuya kobikira pachoto cheumwe mukadzi Banana ataurwa paya. Akudyiwa nani iyo akarimwa nemukadzi. maini noshwana asarire Kwazoendo taida kutomutaurira maininiyo taida kutomutaurira ndiyo taida kutaurira maningi makatengesa zvidhina 15,000 instead yekuwaka kitchen neflat because 15 zvidhina 15 saka stand yekwarori ichiriko here iri kunini mabhuri ndakazopati stand yekwarori iriko iriko imwe yacho stand iriko kwabu kune field yemabhanana right imi mishenda yekune field yemabhanana kwabu ndokune musha wenyu because uku hamusati mawaka chino mune intention yekudi yekuwaka asi hamusati mawaka asi pamakawaka kare pane chii paripo chidzokai ipapo if it means kuti mai awaka imi madzoka warumbopitirwa katende kekuti wambogari kusvika wawakirwa let it be because kana dai anga ari mukadzi chaiye chaiye anodai akanzwawo kuti ndiri mukadzi kubatikana kuti muridzi weimba mandiri kugara muridzi wemubhedroom maybe nemubhedha wandiri kurarira izvozvi ari kurara pasi ari kurara panze newana wani wake dai akazvifunga izvozvo adai akataurira bambo wavo kuti bambo itaiwo panoti pane pangu andizvo asi iyewo haisiri mhosva yake imhosva yebambo ari apa ndiyo wakati hapana zivhedhika nekuti bambo awa wakafunga kuita elimination by chii handisi amona nda wakafunga kuti ndikakuita sei ndikakueliminate yaimimi handiti ndochikwanisa kutora mai awo uya pana asi waona kuzvifungira kuti aiwa ivi nyangwe nhasi dairanga dare rimwe pane chinonzi kana marambana munosheya property yamakaita nguva muri chii mese mune mukadzi hawana kuzvifunga bambo kuti maingoenda civil court mosvika muti ndine imba yangu ine ndezvangu zvaisheyiwa mainini waisara futi wasina chii wasina chii because zvamamuri kusheya ndezvenyu zvamakaita nemurume wenyu muri wangani
muri 2. Kana muri mwenye aifunga kuti mimi muchatora stand kwarori kana kuti pamuri iye woenda kwarori namainingi masheya chi asi imi mamuruzi because ndimi makatanga musha ndimi nezvinhu zviri pachii pamusha ndosaka takati tete muchibva panapa nemwana iye maenda kumba kwani kwenyu baba wacho vari kudai nhasi wakatogogodza dhoo musarambe kuvhura vhurai nemi mati muri muda waka kana wakumbirawo bota wabikirawo bota nhasi because mese muri tuma tichi hapana wachazviraunga mese matisi kudii saka chinotarisira kuti muhya nebota chii story yai nhasi bota kufesere nako nhasi ngaringiiwe chiro naimbuya makapedzisira rini patakatowa majobika 2014 handiti timamusurido here bambo musadini pamusoro ishu apa ndida kutaura chetikipe kuti shuwa maringe sematorero maita ndazwa padiki hapo padida kuti tionesane kuti vanhu vakusenza ground irororoka takatanga nawo kuzindi kwazindi twara nawo kwazindi tabva kwazindi tachiuya kwabukwa taugara zvakaitwa papo zvese takangozvita tiri 3 hapana chakatanga chaitwa ninhingiba zvakakuitwa tikori 3 nemhuri dzedu ndosaka ndati bambo muri bambo nemadzimai ake mangani 2 kana muchiwatrita watrita zvakadii izvozvo zvimuri kudya mari yemabhanana neumwe umwe hadii uyu uri kuti aiwazvo iwe ungaya mabhanana uyabota zvese zvidzira zvese inini handina chii hapana chii hamusikuona kana nemibamba muchikope munyimewo yenyu 1 asi zvimwe achizvidii achizviwana ndinotobva pamunyima zvese apa muchimira pamberi pangu manje muchininyeperwa kuti ndinotomuda uyu ndinomuda dai asiri majoki matatu ari pari ndinotomuda ngati let's go back kumunda ikoko bambo ini chanoda kunzwa mbuya ndichakufonerai mamasiya namba yenyu ndichakufonerai maybe in the next week ndoda kuzwa mundifonera muti mambo ndiri kubuda padhoo remba yangu ndabva kuitsvaira bota ndadya handizombuya saka wachimbundi tete please tibatsirei pachiyete ndo basa renyu chaicha yes iye hanzvadzi yangu ndiri mandachingoti shuwa uyu maiguru muroora wedu atakagara naye kwemakore hatinomboona dambudziko paari saka hanzvadzi takamboedza kumboda uya nani shuwa wakasiya musha kumangokanasi tikamboti zvakatanga unoita ngauya kumatongo kwavo vagare havo saka vauya vakagara udaro takangoona kuti shuwa murume kwanga kwakangoti tsvavangosofambidzana kusvikira adzoke futi iko kwavo kwacho ndopavakazosvika pakudini pakutaurirana mashoko auya ayayo avo vamboenda kumba kwavo saka isusu sehama hatinoona dambudziko baba namaitwa chataishuwa semuvanhu vane vana vakura pane nevakwasha taishuwa kuti dai zvinhu zvafamba zvakanaka hanzvadzi yangu izokudzwewo nevaroora nevazukuru vari panzvimbo imwe chete kana kunana tezvaro kuti tinonyara ishuwa kuti mai wavo pawakafa havanokwanisa kudzika baba takanyara isusu takaendawo kubata maoko asi takanyara saka nhasi ndinhasi wana tete makatoita ndo basa renyu makatofukidza hapwa wozi hama ngeyani handizvo zvamakatoita makatomubatsira isusu ndozvatuti rambai muchita sei muchimubatsira kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka kuti edenoomana dai maimboziva so dai maimboziva so kuzisekuru so
kuti zvinonakidza sei kuzikulu kuzikulu inoratidza ropa rangu kuti yawu but ndinotozvishuvira kuti ndichaitawo sekuru rini handina asi ndiri upenyu hwangu ndinoshuvira kuti kubata ndobatawo rini muzukuru wamwe wazukuru watoshaya sekuru yekutamba nayo unozoeresa chimbunde hauna mburi mukomana sikuza chimbunde mazwa kabambo isusu tikutoshuwirawo kuti unombosvika poti wanakomana waita masters zviro wachimbobireka ndichimboita izvo kuti uzomutaurira komwana musikana kana mukomana kuti chimbobara ndimboita muzukuru hazviiti asi unongoine chishuwiro chokuti ndimbobatiwo anonzi this is my grandson my granddaughter ndomboitawo usekuru hwangu nemuzukuru wangu imi bambo muri kurasa chipo chakadaro musarase chipo chakadaro bambo kana wazukuru waripo sekuru tambai nevazukuru bambo izvo muchikufamba ndizvo muchikwanisa kushevha ichasvika nguva yekuti muchakwanisa kutadza kushevi meshini yayo kuibudisa pauda muchatadza motanga kushevhwa mosvika futi nguva yekuti bambuka munoshaya neanokusevhai mukaramba kuita sekuru vanozofanira kushevhai wazukuru nokana musingawadi munozoshevhwa ndiani munozwa bambo ndizi zvinonakidza baba tamba nevazukuru tambai nevazukuru tambai newana izvi zvamuri kuita izvi zvamuri kuita baba musadaro shuka inotapira baba ndinazvo asi ukaramba uchidya chichineti inokurwarisa yashuka momboya futi nechi nesouth momboya shuka moya nesouth andi mukazwa chaiyo chaiyo kuzi mudumo mukarwadza zvinozimikisa chii nechi shuga soti chi solution sei musingazimwai shuga badzi munazviona bambo mukadzi munozoti zingwani mamhanya kana azviita sei asi mufanire munhu amatanga kuroora nyama unapanhasi amutinakazvitanga mazvizwa saka iteyo zvaanokodzerawo semakatanga nawo right saka tete ndati musure chikati siyai nhamba dzenyu iwe muri vatatu siyai nhamba dzenyu apo chada kuzofonai next week amire dauzwa kuti muri pachi maapambaira asi ndati muchibva panapa mbuya dzokai kumba kwani ari pambuya marebhasi ndiye asi mbuya une murume ka bamba mukwidza mukadzi bhazi vane mabhanana mukutengesa ndizvo hapana problem ba hamungacheketi mukadzi newakwambonevana bambo muripo panyaya yemuda papa ndopaida kuti maikuru yabatsirwa nekuti mainini wacho pane nyaya mainini ndiye ari kugirepa zvesaka ndosaka ndandati mainini ngauye but isusu hazvi hatipereri murudzika rini kwauri Friday vapfura imboona lero takutoti Friday pandikuti ndiendi kwahondi nezvandikutofambira asi ndakuchitosvika pamunda iwowe mabhanana tibva tatosiya tatosiya muridzi wemumabhanana arikudya mabhanana kana tari kutengesa mabhanana asina mabhanana woenda kudini kosimawo mabhanana kuti azodyewo hanzvo saka chiendai kumba imi mendai kumba panduku ya Friday ndichiona munda yemabhanana ndausvika muri kumba kwenyu hande